Vana baba, vana mai, zvinotaura kuti chivhara redu zvakaitemu zvichingamidza maropa saka ndichakutora vana baba tichireka netichireka mama taita challenge yokuti kana vanhu vakatongiwa muri kunonoka kuita payment vanonoka kuita payment vamwe vacho muri kunonoka kuita payment nokuwana chaiko chaiko kana chikutowana kutotsvinya tobva tatumira zvikonzi vamwe vacho unotoona kuti kutadza kubhadhara zvake ari kutsvinya saka kana wakatadzira mumwe wako kudzidza ungobhadhara unyatsonzwisisa dzidza kuita sei iye makagara pa mukatongwa nzwisisai pane imwe nyaya yekuti nokugadzika pabhenji apo ungoswera uchitemesa musoro bati itoziva zvokuti mhosva tikutaura zvenyaya wakaita sei wakaita hapana munhu ari pamusoro pemutemo tese tiri pasi pemutemo asi panotedza zvinodiwa zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka pombo uri kuwanda mhosva dziri kuwanda kushungurudzika mudzimba kuri kuwanda tiite kushoma nyaya dzimwe dzatiri kutonga asi isiri manguva edare dzakati wandei dzokunetsana mudzimba pombo kuti munosvika pakuti mufugire hembe uchiti ndozvandaitiwa sure he but chakanaka ngatimbogara zvakanaka nevakadzi vatikaro idai vakadzi venyu chaivo chaivo kwete vasiri venyu muri kunyatsozvinzwisisa idai vakadzi venyu chaivo chaivo panenge wakasungiriwa saka ini shoti ndapedza kutaura regai saka rino nyaya dzinoda kutaura navo taura tizwe Nixon unowombera uri pamusoro neutanga taura udo kupfuma kunguva chamakore awanda tsanangura uchitaura kuda kupfuma pfuma yakaita sei makorora masara gumbezi nomombe gumbezi nemombe mombe ngani 6 mombe 6 chimwe chipi zvakadaro pane vana vangani 3 vanzi vaire nguva chipindura chii hanzi ndoda mombe 6 negumbeze ndikataura ndichiti pane zvoro kutsanangura zvomombe achokwadi zvimwe zvese ndakaendesa asi pane zvinhu zvichiri zvakandionera ndichaendesa nandiri munzira yekuda kutoendesa vanowasarusisi vavo ati zvinhu zvacho zvinaansakudamugara pati mombe haya vanovipa kana zve3 months nguapa 3 months ndichawasanisa mombe 1 yeumai nemombe 1 yemasongero handicharimembe ndakaona samundenda mombe hapana mombe yakaenda saka apa uri kuti ndichabvisa mombe yomai vechi nemwe mombe yeda dziri mbiri ndodzaoda kupuwa mwedzi mungani ndodzaoti ndipe nguva yakareba zvakadii zve3 months 3 months
yamai nechi nedanga wanozvataurwa here nenguva shawa hanzi ndipowo mwedzi ndokwana kuita miiri ndikwanisa kubvisa mombe mbiri panotiya umai nedanga mitatu dzawanda dzawanda ndiri kwanira ndo mafungira mukanoti ndinekuziva mafambiro akuita pano vana vatatu tezvaranga achida mombe 6 negungeze mukuwa chandobva atara achikumbirawo 3 months ndikwanisa kubvisa mombe mbiri mombe yamai nedanga saka tezvarandobva ata 3 months dzanyanya dzawandisa. Right. Now 3 months. You pay 2 months. 2 months. I got to 3 months. And the more I need that, I will from up here. My need that. No create a problem. She don't have to have some real money. Things to not keep. No deal with a vehicle. We don't know to go around. Salatu, but since what I will do, my no best at home. Right. Someone pay. Segundo? Ok. Vai so, mbese sungira sana mbese sungira. Vou usar a cabeça e eu não vou dizer agora já disse. Ok. Katingoti kubezo mtengo. Vamos tenga kubezo satenge kubezo buka tasa kuzuwa so. Rumoni. Ndio tukawa. Tinga kubezo rakati noda kuzokofu keji dokubezo yero munatizwa. Kuti vakatsamira kuti kwati ndine mwana wangu kuzvani kupati saka kuti pakusamba vakusamba kuti 1001 ipamusoro yetu rusamo ndakabvisa kakusauka 300 plus kana ndadzibvisa dzamasipa 10 yandakava ukapedzera kwakasara imwe yakasara chazoya pacho chane uya tositawa pakusamba chimbonyorai pamunhu manzo kana vakati 3 vana tinongonyora chiki ndakambviswa zvinenge 4 achiri kuzvariwa 5 achiri kuzvara achiri dini mukadzi saka iwewe ndakupatuma nziko yemfumo zvinzwa kubhadhara mari yekutongana nacho zvakadai kuti mati ndipe mudzimai hauna paikopechi paikopechi ndo yanga ndatransfer RCC unozotsvaga mari unoona mupurisa wakaita nyaya yekutumira mari kunati zvekupa mari paikopechi wosira mari utedzora kusumura ati zvakadai wazvizwa unoverenga 2 months inongochipuwa 10